Kaziva vana vaMwari, mufaro wangu mukuru kuchingamdzai kuchirokwa chedu Nhai Pastor. Toda kutenda nekuva nesu pachirongwa muzuva ranhasi. Rambai muchitumira mibvunzo yenyu kana muri kuona paFacebook page ipo papa pamacomments send, even panhamba dziripo send your questions. Kana muri kuteerera pamaWhatsApp group send pagroup iroro mibvunzo inosvika. Kana muri kuona paYouTube posta ipapo even send panhamba dziripo ipapo. Mwari anotibatsira, mweya mutsvene achitibatsira, tinobatsirana kupindura mibvunzo yedu. Pane zvatinenge taita zvisina kunyatsojeka, musatya kutora kuti pastor haina handifungi kuti ndajekerwa nenyaya yemataura ko zvakati tinofamba sei. Nesuwo zvinototibatsirawo kuti tirambe tichinyatsonzvera nekudzika tichinyatsonzwisawo dzimwe nyaya dzacho. Takupindura mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa uri kutiwo ko Nhai Pastor, vanhu vatema vakabva kupi kana takatarisa Genesis 9 verse 19? Vanhu vatema vakambobvepi kana tiri pana Genesis 9 verse 19? Regai tiverenge Genesis 9 verse 19. Genesis 9 verse 19. Yes. These three were the sons of Noah, and from these the whole earth was populated. So vari kunzi ava vatatu ndo vaiva vanakomana vaNoah, and from them nyika yese yakazara, the whole earth yakabva yazara. NdiShem naHam naJafeth ndo vatikomana vatoziva vakapinda naNoah mungarawa, ivo nemadzimai avo, naNoah nemukadzi wake. Saka zviri kunzi vakomana vatatu ava ndo vaiva vanakomana vaNoah, and kubva pavari pasi rese rakazozara nevanhu. Saka kuti pavatatu ava saka vatema vakazobva papi? Ndofunga ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Regai tiverenge Numbers 12 verse 1 ndozodzoka pana Genesis ipapo. Numbers 12 verse 1. Then Miriam and Aaron spoke against Moses because of the Ethiopian woman whom he had married. For he had married an Ethiopian woman. And Aaron na Moses na Miriam vakapopotera Moses nekuda kwokuti anga aroora mukadzi who was an Ethiopian, because Moses had married an Ethiopian. Now this is the New King James Version. Even mukaverenga King James Version inoti Ethiopian, but mukaverenga the ISV pana Ethiopian inoti Cushite. Ndofunga mabhaibheri akawanda anoshandisa kuti Cushite instead of Ethiopian, but chinhu chimwe chete. Vainzi maCushites kana kuti maEthiopians, they were people of dark color, Matopia, because by that time the northern part of Africa was already inhabited. Saka vaibva pahoni yeAfrica iyo ndo vainzi maEthiopians. They were dark in color, even paSudan paZaspachot very dark in color. Ndo vainzi Moses anga aroora muEthiopian, but vainzi maCushites, kureva kuti vaibva padzinde raCush. Now mubvunzo kuti who was Cush? Istaudzwa kuti Noah aiva nevanakomana 3, Shem, Ham and Japheth. Saka ndakuverenga verse 6 ititsanangurire kuti Cush aiva ani, anova ndiye aiva nerudzi rwevanhu vaiva neganda dema, Cush. The sons of Ham, remember the 3 sons of Noah were Shem, Ham, Japheth. Shem, Ham, Japheth ndo vanakomana vatatu vaNoah. Saka taakuudzwa vanakomana vaHamu wacho wechitu. Taakuudzwa the sons of Ham were Cush, Mizraim, Put and Canaan. Okay? The sons of Cush were Seba, Havila, Sabta, Rama, Sabteka, and the sons of Rama were Sheba and Dedan. Cush begot Nimrod. He began to be a mighty one on the earth. It's so interesting. So Cush anova ndiye akava vana kana nevazukuru vaiva neganda dema, kwakanotora Moses mukadzi, vanhu vaigona kunzi Matopia. Ndiye ari kunzi aiva mwana waHam. He was the firstborn of Ham. Ham who was the son of Noah. Saka muchatinoona kuti Cush pachezva kuti munhu anzi muCushite, rero kuti he was black, is just 2 generations away from Noah. Saka kungoti Noah wototi Ham wototi Cush, tatione mablacks. And vanhu vachinji vanogara vachiudzwa namatheories enhema kuti mablacks akakeswa. Verengai bhaibheri renyu. Cush was never cursed. In fact muzukuru wake Nimrod atonzi Nimrod was a mighty man on the earth. Kureva kuti mablacks were mighty right from the onset. Unofanira kuzotsvaga mega kuti zvakazofira papi, tsura ichakafira papi. But they were great. Canaan was the one who was cursed, not Cush. Not Cush. Moses akatonoroora mublack. Just imagine Moses, a man who was handpicked by God to deliver Israel, married a black person. Saka don't even look, kana mubvunzo wanga wakanangana noda kuzvitarisira pasi, don't even dare do that. Blacks are a mighty nation. Tinozongotsvagiridza kuti saka tiri kuirasira papi tsoro, but it's a fact, it's biblical. Cush was black. Cush was not cursed. Cush was the son of Ham. Ham the son of Noah. Marudzi achibva azara panyika. Todaira kuti zvajeka, Mwari atikomborere. Amen.